Taurizai. Takaenda nemari kwachitowa kupera kwaNovemba tinobhadhara zvegrosari reChristmas. Saka takabhadhara zvinhu izvozvo tichiti tichazosvika musi wa15 December. Musi wa15 December uye takazoenda vanokwanisa kunge vachitipa zvinhu zvedu zvakakwana. Takazopiwa zvinhu zvedu zvakashota. Papa ne10 makesi emafuta, eshuga, erice, eflour. Zvese zvezvi 10. Takazopirwa mafuta 5 makesi, flour. Takapirwa 4 sugar. Bakire shoma amanje ikadi batira shoma aneka. Chenga tichiterera kuno kumakama yanyu makamhangara muchiti kudii handika. Kuno kutaurwa nyaya yeshuga, kutaurwa nyaya yekuti kune $500 handika. Yaasina kudzorera uyu handika. Saka tinakane pa $500 yaasina kudzora handika. Zvaida kuzotenga umberi handika. Nyaya inenge ichitorema. Takatotenga zviri zvinhu asi hatinozopiwa zvakakwana. Alright handika. Saka pamari yenyu yamakatenga zvinhu ndo kwazosara balance ya 500. Right. Samusha. Vemukando vari kutiwo une zvawasina kuzotipa. Zvautowa nyaya ye $500 unoti kudii? Nyaya yekutaurwa handina chandokurambirana nacho. Mari yavo ichokwadi kuti pavakandipa handina kuzokwanisa kuwadzorera zvinhu zvakakwana. Saka 500 iyoyo ndiri kuiziva. Urati wakaona muchidini. Saka tiri kuti ava chazoita kuti vakwire dare kuno ndechekuti pane mwaka murefu usati wabhadhara naye. Ukaona nyaya yapenda kudara handika. Zvino kuti pane pavakambotaura neve handika vachifungidza uchanzwisisa. Vakasomboya kuti uchanzwisisa handika. Saka nyaya yakuno kuti yakuno kudara handika. Saka zvino kana vachita nyaya kudara kunoona kuti vakutsvaka kuti dare we tibatsirewo pamunhu uyu haadi kubhadhara zvikwerete. Sei uchidaro hama? Chakakonzeresa kuti zvidaro inyaya yekuti basa rangu randakanga ndichiita rine kushayikwa kwemari kwakazoitika. Saka pakashayikwa mari yandakashaya hazvina kuzondibhalansira. Ndo zvakazopa kuti nditadze kuzopedzisa kubhadhara naniwani nenguva. Saka nhasi unovakwira dare munovapa rini mari yavo? Uda mari yavo kuti vakauya vachitenga. Papo ndachitongokumbira kuwaniswa nguva yekuti ndishande ndivadzosere mari yavo nechikonzero chekuti imari yandiri kuziva. Kana ndichitarisa mukomana kana ndisina kurasika kuona kwandaita ndoda kuti ava vana kuberekana vangoti tapenda kudai moto nenguva yawakatopiwa yausina kukwanisa kuteedzera handika. Nhasi uda kukumbira imwe nguva futi kuti nguva ichirambe chidi ichiwedzera. Unozviziva kuti kana munhu chaaine chikwete kana akafa nhasi chikwete chinotaurwa achibhadharwa. Saka ukambe mhosva yekuti ndapaipa ndakazoshaya mari ndikazodai asi saka ndimirire iwe wachida mari yako. Paunokwereta mari handika unenge une plan yako, plan A, plan B, plan C. Haisi nyaya yekukwereta mari chetika usina zvinangwa zvaunenge uchikumbidza kuti mari chazovana mutou. Handika mazviona handika ndinoona. Saka iwo tototi iwo wakakanganisira wemukando vaida kuwana havana kuzozviwana. Uda kwokuti iwo havana kuzovimbika. Muchidimbu ndinoona kuti nyaya yedu ikufa kudziraiwo mukando mari yavo vane wadarira kutoti zvinhasi vari kuteida vanzwaka ndo chinhu chokutanga kuuya kudarira mambo kunoku kutodudza kuti vakundika kuzvokutaurirana. Saka nokudaro mbidzai zvakazara kana muchipfutika pakuti munombotiwo muchitiwo zvidimbu noushayi hwacho muedza kuona kuti mari yadzoka yomukambi mari yavo varikuteida nokuti vakazokundika kuva vachiita zvinhu zvakaida
nokuda kwenyu. Pindirai zvenyu uenda kofunda changadini. pamusoro changu ichokwadi panguva ino ndichikumbirawo kuwaniswawo nguva yekuti ndagona kuwana nguva inogona kuita mwedzi pamwedzi uyu ndichitsvakawo mari panguva shoma inenge ichitevera ndochikumbirawo changu ndinoona kunge nyaya yedu tokwati vachitwanda toona kunge ngesingafaniri kusvika kweshuka munonge makakavara ndozvakanakira kutonga vanhu vanamata pamusoro yechangamiri nyaya yedu yemukando yavachitova nemukando kwachikuku havana pavapikisana panyaya yemari yataurwa kuti yakakweretwa vakabvisa mari vachinotenga vataura kuti mari yavo $500 vachitovawo vakuta kuti ichokwadi $500 changosarira kwamuri changamire ndechekuti muchikombera kuti vari kukumbira nguva yekuti ndibhadhare kuti munovati kudisha kunopedzisa nyaya zvakamuchaa ndine urombo achitova kuti nyaya yenyu ndakamboedza kumiramira chaizvoizvo tiedze kuti tibatsirane dambudziko ndakarinzwa kuti vakasangana nedambudziko kubasa ramakasangana naro zvichida hapana asingatozviziva munomu vazhinji vanotozviziva kuti mune dambudziko ramakasangana zvakazoita kuti mutozosarudza kuti no ndakutoshifta from this business to another business manozoona kuti zvinonga zvinoomera zvakanaka asi nepressure yandata kupiwa nemadzimai emukandari pressure yanga yakusafupika ndozvazokusaka nhasi kuti mupinzwe mudare rimi tinenge tisingatarisire zvinhu zvakaita saizvozvo kana tiri kubusiness community asi pressure dzaifonirwa neusiku neusiku mariyo tashiya zvatingaiti nemadzimai emukanda zvichida dambudziko ratiri kuzoita ndakagarawo ndirichitawo zvebusiness ndagara ndiri mwana wekuno ndagara ndiri hama yekuno saka vazhinji vari kuzozvidza basa ratiri kuzoita reumambo vamwe vachifurirana kuti mambo hakuna iye ari mambo ariko akagadzwa zviri pamutemo napurezidendi zvichita basa saka zvimwe zvacho makaona mukati dzimwe nyaya dzakatowanda dzatikuedza kuvharavhara kuti aiwa tingaramba tichishamira hapa tiramba tichishedzera kudai asi yezvinezvi tichazenge taakushedza vanhu inyoti vamwe muri kufurirwa zvisirizvo zviri bheta kuti kana uchitoziva kuti aiwa mambo nzousamanyanga pane ukama wekumautizi kuchikurukura asi dambudziko totonzwa kuti nemuchifurwa zvisirizvo zvinozotisakisai kuzopedzera makupinda muno mumatari muno mama musingabva nemuchipinda saka kuti ndine urombo kuti vachitowa ndikukumbira kuti mwaka nenguva pasina wakareba muri kukumbira kuti ndikuda mwedzi ndakuti panext sitting yedu mari iyo irikudiwa yakakwana $500 anoti muchaya mune mari kuti mari iyo irikupiwa because muzviitaurwa nemadzimai emukanda unonzwa tsitsi vachitibudira misodzi vachiya kumaofisi uko hazvina kunaka zvinoita kuti kugunun'una uroyi hunoita kuti kugunduzika munhu akagunduzika zvinhu hazvikufambire musha saka ndiri kuti ini ndangokupai 2 weeks zvokuti wiki iri kuteera iri tojamba rinova ndinge magadzirisi anoti muchaine mari yamuchaya nayo kuti ndaya ndakabata 300 400 kana aine mari yakakwana kuti makaona taakusvika patasvika paroza kuti pati kwatakabva simboedza kuti tiedze kuzvivharidzira vharidzira muyanani reukama but kana zvadai so zvakutoita kuti tikazoita basa racho saka ndikuti makanga mazotadza patunhu dzatiri kutaurirai zvakuda kuti nemitemo one kuti ngovakuita basa ravo mapurisa mamovements ari kuwandisa vanhu apa ndakutokuyambira hama samambo kuti panopera 2 weeks dzanhu dzapfuura makazona vezvikonzi vakuzouya kana zvine zvazoitika nendabuda mavhiri because kwatabva nenyaya yekwakureva saka ndikutaurisa ita kuti 2 weeks dzandapa izvozvi because kuti chitauro zvemwedzi vakadzi vavo kuti hatichada zvese izvozvo because kwatabvira tichienda kwavari vachitaura kwareba zvimwe zvatakambokurukura nemi mumashura hatichakwanisa kuzvitaura because pane kuzvidza kwamakaita makazvidza dare ramambo ramakazvidza ndakukutaurira kuti makazvidza dare ramambo saka ndikuzvidzaiko kuti akupai 2 weeks dzekuti kana musina kuya nemari iyoyo vezvikunzi vakuita basa
zvikunzwika zvitoro. Saka itai kuti panopera 2 weeks mari iyoyo vamweni vachaine 300, vachaine 500, vachaine mari vachiti vatadza. Ngo ndakatozoramidza madzimai vanga kuti takuenda isusu totora chiro chatatora ikona taiwa. Regai tifambe nemurawo nemutemo zvaunoita. Tichitisirai basa racho tichiriita isusu. Saka itai panopera 2 weeks katinoita next sitting yedu mari iyoyo inge yapo. Vachahameti vacha vakabata mari. Zvikunzwika.